Muda sei? Torwadziwa nekushakirwa neblazi yedu gostalo shamwari. Atitombofara kana kawani. Inga mahwani. Zvinhu zvacho tozita mundara toto. Mundara toto abatisiyawo futi. Saka tine tumariro. Namo before namo. Namo after namo. Ladi dubi. Taure tinze. Kufa kwemunhu chinhu chakangoma tikada kuti titarisisa. Saka tichitarisa maringe nekuti kufa kwawo zvatorova. Never see him again. Inenge yanguva yacho. But handi zvinonzi hanzi inenge yanguva yacho iri. Panguva yanosumuka. Asi kuna mudhara toto. Kuna mudhara toto. Munhu angakura. Kuna gostalo. Mfano wangu vandirwadza kana vanhu vese varwadziwa kana kuna madhimana ariko kuva arikoku atorwadziwa achinzwa nyaya iyo. Zvinhu zvinoitika muupenyu kana Mwari aronga that destination yacho. Hanzi chicha akonzeresa kuti Mr. Gostalo unoziva kuti kana Mwari akohwa anongokohwa michero yake yaanoda. Nguva yemunhu inenge yaita sei ine yakwana. Panengara Gostalo aunganzi anga neproblem yemusoro. Vakazinzwa ipapo ndinganyembe zvangu munengera. Nguva ine yakwana. Akutonzi akazoita operation musi wemandi. Makamazinzwa wewe. Hapana zvandikutoziva. Unoona muupenyu ndio everybody anorwara besiki walo gulani cha muri gulani ere hapana munhu anofamba itora kuti ndorwara vana pirisira nomwai iwo hautorizivi pamwe ndinodhura Ladi dubi. Mukubanda. Botoro ka ndikuona kamu. Ye? Hombele diki. Koti ne paindi zvese. Ye combination ipi we? Ye? Hombele diki. Zobude. Muri pa kuchema zvi. Mr. Clinton. Mr. Clinton. Matiji? Mira mati monza. Asi kufa kwemunhu hakuchisi chinhu chakanaka, chinhu chakashata chaizvo. Zvinonzi kuna Mwari chinhu chakanaka. Musamanyika ere? Musamanyika? Azvina Mwari chinhu chakanaka, barikamira chinhu chakaipa imini. Ndazvinzwa zvatauvona. Hanzi Rufu chitsiko. Apa ndinotenda zvangu. Renzira yedu tese akuna asinga. Hapana tese tichedaiwo. Apo mataura Jaspina. 6 feet. Tese underground. Zvinhu zvese zvichaparara tese tichasiya nyika yakaimbwa nemufano yanokuparadza mesi. Tese tihuruva. Usadadire mumwe munhu. Vengana kana kuti sei? Kana kuti sei? Saka zvakaitirwa. Wakuta sei audhameka? Ndikuya mai. Uda udhame chiko. Aranopiwa gauro rangu. Ye? Nani? Nemwe mfezi ndikuya mai. Oh, makudhama. Aiwa, apa ndikangondira ndisakambori pandodzokera tomahafu ndinoenda waya nemari yenda akugara rangu. Bo aita wewe. Samatiko boy. Tinotendawo kuti kuma Godfrey chafudzika the Lion of Judah zvavaitawo Ni Mr. Farah Shambari. Na Shambari vachichimwachi Gostalo tinozvitenda nesu isusu tiriko kuno pazimba pacho tinomarasta. Yes sir, Selassie. Lion of Judah. Yes. Amai vedu vari ikoko kuSuria vanoti chingito tinoatendawo
pinda mukoma mutaure aiwa indotenda munhu wese anotisapota handiti handikumenshena mawedzi but munhu wese anongosapota Ghetto Crown chete side kwangu atikusana naro aiwa zviriko Anchi asikuda nane bata bachi Anchi achida nezvei don't take money tinotenda nane kupera kwegore rino kupera kwegore rino ira zvinhu zvatausangana nazvo gore rino nenge sina kunyatsomira musha tinoti mwari ngatingoti tungamira tibate 2022 tichionana sepachedu aiwa bo aiwa zviriko Mwari ndianoziva mwari ndianoziva tichivanamatirawo vese vari ikoko tichiwadzana kuti isusu tiri kunoka tinofanira kuti tichivanamatirawo futi vachitinamatirawo futi vari ikoko ite mushe senge obva kuyeuka votiyekwa pazimbabwe zvinhu zvakaoma saka tiri kunyembarana kuri kupisa apa tichisura so Ghetto renharo tichisura so munenge matirangarirawo zvenyu aiwa bo ramai makadaro